Unatobwera kuthandiziwa nazo kulowa pamwepa pakuyamba ukakwata malino lero. Zanzi wewe uchuya panapa yo usatoa batsira na sekuru ungasika gone kufamba kewe. Ndasingagone sekuru kufamba. Ukwata malino. Ungasika fambe? Ndasingafambe sekuru. Ukwata malino. Zanzi bezo zikufamba lero ndazikufamba. Kale zino sekuru ndiri kutofamba. Ndakutokwanisa kugara, ndakukwanisa kurara zvakanaka. Mukara tobezeka ngekuru. Zanzi zvinowanika muzukuru. Ndibachira ndivanu. Zanzi sekuno zvavanoita izvozvo. Mukara ngupeza pasipejo pachiyane wo pachingiri wo pachivhiti pamwe pale unchipeza muntu akhala kubuda achiuzane timwepo pano ndathandiziwa. Mukhala ngukumbuka tipanango zvakunama zvimwezo ndaunona malini nadzukuru. Zanzi mwangodzinza kunzwa pafoni kana kuona pa TV kana kuita zvokungonzwa nevamwe vanhu sekuru anotodziita zvechokwadi. Pana muntu mnangu andikupeza ndipana achipita kwenyapeza itenga mukhala kipa pamwe mwana. Zanzi pane umwe munhu wakuona sekuru akaenda kung'anga itura mushonga wakaipa. Imwepo muliperesaje mulipezana yani. Zanzi pamukaenda pagirazi makaona chii nechii. Takaona mutini wangu sekuru nemukoma wangu akasiya isisu. Wakaenda unotora mushonga wakatora. Nezvinhu zvavo zvakabuda pagirazi. Zvavanoshandisa pakabuda zvigondwa zviviri nenyoka nechirwaifi. Namai vangu vakabuda. Ipapo muzukuru. Ndipana ndifumbisise bwino nekhala ndakumbisisa bwino na madzina. Zanzi ndanyatsa kunzwisisa mushemushe unyatsa kunzwisisa zvakanaka nemazita ndiri. Venga naye bani. Venga naye ndiani? Mutini wangu sekuru. Funga bani. Funga ndiani? Mama wangu akasiya isisu sekuru. Fitiza lopeza yapambana. Valoyo wakaona iwe ndiani nani? Venga aina fungi nevana vavo namai vangu. Unapeza chita yani. Wakaona chita sei? Umwe mwana womukoma wangu akasiya wafungi anga ine gondwa achishandisa amai kuita mukadzi. Ndozvopeza. Ndozvakaona izvozvo. Nemwana mutini wangu anga ane gondwa futi nevana vavo vasikana fungi navengai vana vavo vanga vari kwebaba. Bainosi mbani. Bainosi ndiani? Bainosi ndi baba. Akafirisere. Akafa. Vakafa. Ndozvopeza mwana. Zanzi ndiri kuzoona ipapo. Zvimpezeka mukukhala dzukuru. Zanzi aiwa zvinooneka mukugara zukuru muupenyu. Mungu mwana. Muzo zvakanaka. Muzo sekuru. Mwepa bainosi mwepa namakhala akipa mbomwe ndikupeza yakulima pamwepa. Zanzi ndiri kuona kuna bainosi pane mushonga futi uri kwaari wanga inawo kulima. Udapeza kala unati. Wakazoona kale kana usati? Udapeza kala unati. Kana kuzinzwa wakambozinzwa? Ndakambozvinzwa sekuru. Udazimba. Wakazinzwa ka? Udakhala namakhala yakulima. Kutangana mushonga wokulima? Ndakambozvinzwa sekuru. Mbezeka zvimwe zvinokhala nzukuru. Zvinowanika mukugara wanzo iri muzukuru. Zvokonaka chandifazisa chivone nzukuru. Unzati chikunifazisa nekuchivone nzukuru. Zanzi kuza chikunifadza chii muzukuru? Sekuru. Mkhanya kuti iwepo kulimba. Nokuti nakuti iwe wasimba. Sekuru. Muntu wabwino ndiyankonzeredwa nkhani harassment. Munhu akanaka ndiye anotongerwa naye kuti yafe. Muntu ananzeru zakuipa nkhala ntsiku zizinji. Munhu ano moyo wakashata wojerasi anorarama makore akawanda.
Ngimangana nokula. Unza naye kuti asekuru. Ndikuenza sekuru. Nkhani kuchitika moyo mwanu wepo kupeza kuti mwinone. Nyaya ikitika mumusha menyu unyaso kuiongorora zvakanaka ere kana kuti kwete? Iwe panzukulu chani chero peza se iyo. Iyo muzukuru chine chicha wakona pagirazi pasekuru. Ndikaona Fungi na Vengai nevana vavo. Pachiranya. Vanhu vangachita sei? Mwana aita agonda turuka ambuya. Umwe mwana anga akabata chinenge chitsvimbo chidemo chechimbezo chachikadaiso. Vana mutikare chishandisa mashandisiro akuita chimbezo chako abva chidaiso bva chasara chipisi chidiki-diki. Chani na. Chifuti chimwe? Uyu vana nembivi areni. Andaita agonda turuka ambuya akachwa nembiki acho. Achoita hacha amayoyo chimani. Changa nacho chachikaita Kureba kudaiso. chakaita chekupfekera. Iwe uri peza nyana. Iyo kona chine chi? Gondwa iyoyo wandakaona kuna areni anga akaita kunge chimuti so. Saka chine kumberi. Sakaita kupfekera nechekumashure. Woshandisa mbuya kuita gondo. Kozoti umwe mwana mutini wangu angaine chinenge chisanu chaita kugura kudai sogura gogura chosara chimuti pakati ochishandisa futi kuti agondo nechirwife nenyoka zvaiuya padhuze pavo patechedza Imwe padzukuru. Imazukuru. Ini pano tsopano pankhani yangu leo nsene ndikukhala ndikuimva. Zvanzi pali zvino zinyaya semutaura ndikuinzwa. Sipana dzidzi rakulondolana kukwera kwamunachita imwe. Zvanzi pane zizi rakakutera ikuya kwamukaita kuno. Mutwa unoona. Wazvinzwa zvakanaka? Mukakwata kuporera pana kukambalama kachirwa ibhiribhiri nekhala ndikupedza pamwe pankhala kukwata kumwe. Zvanzi mungafambe kupi nokupi pane kashiri kari kuona sekuru kanonzi kabheti-bheti. Pesi pamunenge munako. Kakulondolana. Kachikutedza zvese zvamunenge muchironga khala mukule yedu awo kakhala kumaprofiti yale kakhala kunyabeze zvinkhala kuziomba vase kumwe kukapita kuzoti. Zvanzi izvozvo ndo zvinokonzesa kuti pamafamba patsananguro dzese ndo zvinodzoka nereply kumashure kumashoko kuti zvataura zvakanzi zvakati ndo mukurongewa zvakati. Mukakhala mazuva zvachadidi kankhala kule yawo takuziva zvachadidi. Kana maudzwa zvechokwadi kwamunenge mafamba kanondodzosera mashoko futi kuti ukataura chokwadi uku. Kakhala mazuva zvakunama kankhala kuziva takuziva zvakunama kumwe. Kana matsanangurwa zvokunyepa kanodzoka futi nemashoko kuti kwawafamba kuyaudzwa zvokunyepa. Pamwepa pakufanira kuti mufunguke adzukuru. Apa akudikana kuti muvhurike pfungwa manzere vazukuru. Mwemba nkhala ndokudava. Uza mashoko yautara sekuru. Mkhana nkhala ndokulati pana adzukuru mukakhala mukipeza mwepa mkhala kulati pana nkhala ndokulati zvintu zvokusenzeka. Ini pano makhalati ndokulati zvintu zvokusenzeka adzukuru. Kana muchivaona sekuru achitsanangura nhau yavo matare mavo muno munonengesa vanhu vakuita zvekutamba sekuru asita zvekutamba. Yang'ana iwe wakhala shirikazi wepo. Chitasaone pali zvinozi watoo munhu asina murume shirikadzi. Akukupedza siunopati mwe ndokhala ndokufuna kuti yang'ana kuti mwe ambite nokupona mwe. Zvichireva kuti pfungwa dzavo vari kuda kuti iwe akone pfungwa dzako kuti unosvika papi unofamba sei upenyu hwako kusvika waomerwa chete. Akufuna ndiwepo khale ukubonera basi. Shungu dzavo ndodzokuti upenyu hwako ugare uchitambudzika chete. Sina kakhala ndokuyang'ana imwepo mukubaduka mudachita mwepo mulipa kuphatana kemwepo. Zvanzi nasekuru ndichiona upenyu hwenyu kubereka kwamukaita munai kubatana muupenyu hwenyu. Ini pano ninkhala ndikudziwa kuti vanthu adabadwa diya libozi ankhala kumverana bwinobwino iwepo thengo lanyu umverana lini na nzako adabadwa naye diya libozi. Zvanzi ndiri kuona iwo muri vanhu makaberekwa zuva rimwe chete mutwins wako semusiri kuwirirana muri vanhu makaberekwa zuva rimwe chete muchibva dumbu rimwe chete zuva rimwe chete. Handizivi sekuru teti kana takatofambawo kumapurisa chaipo tiri tese nemutini wangu tikamuti ngatifugame pamwe chete tishandirwe airamba aiti ine ndoshandirwa pangu ndega. Zvakanaka muzukuru. Iwepo ndapoti kukumbuka tithengo lanyu zvimwezvi. Iwe ukatadza kufunga wega kuti sei zvikubva nokupizvi. Aiwa ndachifunga. Vanthu ankhala kubadwa diya libozi adzukuru apasikwa nzeru zibozi nazibozi. Vanhu vanoberekwa vari matwins vanongopiwa pfungwa dzimwe chete nedzimwe chete semunhu mumwe chete.
Makakhala mukupeza mukupambana nzeru pamwepo kulati mnango adapasiriwa zvobwino mnango adapasiriwa zvokipa. Zvichiroti mwana muchiparadzana ukama hwenyu mwana kapiwa pfungwa dzakanaka mwakapiwa pfungwa dzokuipa. Ribeke padzukuru. Aiwa hapana chakashata wazukuru. Panobalekera kuthandizirani. Vanzi ndisekuru ngachikubatsirai manje pane zvinhu zvimatare mamuno. Patsogoro nakuthandizani imwepo munodzinango zvokureva muribe. Vanzi nasekuru sandaenderera mberi nokubatsirai muno mashoko ekutaura here kana kuti hamuna. Matambudziko ndeyatiuchaimanaye kubatsirwa. Sonoba mwepo kubiri muribe muthandizika tanoona. Vanzi manje mumatare mawasekuru mari acho hamuna munobatsirika sei? Nokutambura kwacho sekuru ngochema Tengore vane kudaisa. Chabona zvokurobererana kumwoyo mundathandizika mukhala mukunathandizika. Vanzi aiwa zvakanaka wazukuru dzoka zvenyu kumba kana mawana munozoya muchibatsirwa. Ni pano palibe chinangachita zvo. Vanzi nasekuru hapana zvandingagona kuitawo. Zinkhale yani mwepo nakhala naipeza. Panango dzinango khale zinkhale zokuthandizika zinkhale zapanzipeza. Nkhane mwe yani mwepo nambore nkhane zapanzipeza mwe. Vanzi ndikudziona panhau dzenyu sekuru dzimwe nyaya dzingagona kubatsirika ndedzemanga-manga asi pane dzimwe nyaya dzakaomarara hadzigona kubatsirika idzodzo. Mukakhala mukura nkhane ya 5 zinkhale zokugurisika ndingakhale ndokuthandizana dzokuli pakhala palibe nambore zvikakatizira zvakakhala zvinhu zvopinda mchirungamo zakwera. Zvanzi dai dzaita kana kuti 5 maigona kubatsirwa kana musina hamuna musaedza zvokumusamanikizire. Nambode kuliralira nazvinhu zvinobhaliralira nazvokolo. Vanzi musacheme-cheme nezvinhu zvingachemedze. Nkhane mwe nambode kuthandizeni pano. Nkhane mwe nambode kuthandizeni pano. Vanzi naye asida ndikubatsirei nini? Nambode kuthandizeni pano. Ani nauya isikubatsira sekuru. Ikuthandizeni mwe. Ikubatsira imimi. Mwamva. Manzwa. Nambode zvinhu zvensene mukhale mukuthandizika povhoro mwamva dzokolo. Vanzi kwete kuti zvese mongobatsirika mahara manzori wazukuru. Tachitokupera kumwedzi avatuana twachatukamhingirikina watochiya tichibhadharawo pari zvino tofanakisa kuti mbudzi idzo Nawe zvimwe zvodzokolo pakakhala palibe mubwerere kumwe zvinhu zvakakhala zvakanachirungamo muthandizike sichindurira pata pamwe panzokolo nambode chitora kusenzeka. Imwepo kubwera kwamuchalichita imwepo kumwe akakotana malini kamwe tsopano pakukwatamo mwe. Zvanzi basa ratuda kubata si basa rekutamba naro. Uyu pakanga asingagoni kufamba kwayo. So unoba kupeza rini rothandizika one. Zvanzi bazonyatsa kuzona kuti wabatsirika here kana kuti kwete. batsirika Zvofunika kuti imwepo mupeze muchosembo. Zvofunika kuti imwepo muchosembo kupagamento nekhala nikumvambo imwe vantu amwe achosambo pagamento. Ini pano chichosambo chimhundu nichikuikhani imwepo pomwe kuti muntu akakhala kufuna pomwe nkhani yafarazimento pankhana palibe. Zvanzi ndirudika ti makabvisa zvinondinakidza nditi ndobvisa mushonga unonzi chimhundu. Wokuti mushonga makagadzira kuti hapana munhu anogona zopinzwa nawe rufu. Woka kamwana kakakhala kale kacheche kamwana kale akakhala muntu akaike kunsana kankhala kaupatalira kanchokalini pamwepo nakakhonza mukhala imwewo. Zvanzi kachanga kamwana kadika kudzidzisa urwe kana akabereka kumusana akabuda kumusana ikoko. Panyamba nkhana ndakanzokolo. Wainzanira taura nasekuru muzukuru. Ini pano nkhana ndipaliwa ni pano nimalira lini pakumala ini pano ndimbakhala ndikulira zvintu zvimbachitika. Zvanzi nini nasekuru andigone kuti nawe anenge chitaura kuti ndichapera panzira sekuru ndira zvinhu zvinopera. Chabona zokolo nkhani mwe akakhala mapeza kubiri mwe mwenza bwera mwamba. Zvanzi aiwa zvakanaka wazukuru kana mawana mari we munozoya manzwa. Si vantu azinji azorowera kuti ni vanhu mbathandiza vantu povhoro. Noti vanhu vazhinji vatotonhora havachanyatsa kuziva zvokuita kuti sekuru anobatsira vanhu mahara. Muntu wensene afuna kuthandiza povhoro basi. Vanhu vese vanguva imwe dzinobatsirwa mahara kwasekuru. Ini pano tsopano madzokolo ndikhanda kuthandizani mwepo. Pankhana funikana mbuzi 5 mbuzi zimwezo zinkhala zidabarakala ine kuthandizani.
Zvanzi kana kuti mubatsiro na sekuru vodikana mbudzi 5, mbudzi dzacho 5 idzo dzakabereka kare. Ndikuthandizeni zvekare kumara lero nomboto. Sekuru okubatsira zopera nhasi kwete mangwana. Tangonerera sekuru. Wakari vali zukuru vanongachirani. Vanzi kana pasina hapana sekuru angaitawo sei? Wakari vali vatsudzukani mubwetero kumwe. Vanzi kana pasina chidzokera zvenyu kumba na sekuru hapana zvanengaitewo. Si pamwe pane kakhala ndikupeza pana zvimbalame pamwe zvandopeza dzidzada kuti ulundurani kamwe. Vanzi chiona saizvozvi pane zishiri kuti chakakutedza imi mchinokutera pamwe chonzi zizi. Kuti akulundurani mwepo. Ndikutera imimi. Kundifuna kupeza kuti umakwatame mwepo chani chimbula pamwepo. Kuti pamafamba muda kuona kuti chii chaitika munozvikunda here? Imwepo muchitatutura kuzorovera pamwepo. Imutira zvekutotandara zvenyu baba. Chakura zikuru sizukuru mubwetero. Zvakanaka vazukuru nzisumukai zvenyu mudzoke kumba. Nza kuthandizana wakhala kunothandizana. Munozobatsirika kana mawana zvakakwana. Dzanga ndinadzo dzachona dzikabva dzaparamba kashaika murume saka kati ndikabva ndasara notutatu. Andinya ndaimubatsira muninawo. Tese nokuti tese tikutogadzirwa tikatobatsirwa. Andina ndotera. Zvakubvarana zvamunoona zviribona. Vanzi hembe dzekupfeka dzamukainadzo dziri kupi? Bhegi renyu. Dziri mumba sekuru. Pita kwatenga bweresi. Vanzi ndai munotora kuinazvo. Yopanze kuti tenga madzi bweresi. Madzi ndotongerera. Unokwanisa kusimudza. Yakanyimba mwa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinomaninde. Ziro dzamsango dzinomaninde. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa. Ziro dzamsango dzinoyambutsa.
Azukula zisicha mlukona hapa. Sisi. Mulebeze beseje mulebeze. Pa Grace Marona ndamuna. Pa Grace Marona ile sisi. Mulebeze. Amnaona? Chabwina zikuru. Zawanaka azukulu. Sobonoba balipo kwamubita mwamva. Wanzi bazo abana bamukena manzo. Sobonoba chukulondolane chimwechi. Wanzi bazo nchichu kuteze upenye wenye ndichochi. Njoka mukakhala mukuzipesa. Nyoka mungazione. Zilibe mambo pana chimwechi. Atina simba udalika ichi. Kutumba
Mazunza zuru. Kwansene kwa mkhala mupeza chimwechi chinkhala chikupeza chimwechi. Kweza wamunofamba chechichiona mulonga zipi. Zisala chene mulupeza. Masanya sema sanya uchikita sei. Kutenderera. Sika chikutenderera mti. Imwepo nikakhala mulupeza muwema mkhala dzukule palibe munthu ankhamnanga ankhala kufonani kamwepo. Sasa chikone musha menyi mima mukabereka pamwe anokudai kai mimi. Susu tiraira panano. Yangana mama kwa kutenga utagwire pamoyo kugwerera pomwe kumoyo kwachi. Shione yo amaya kwa katota ugare nabo yo bakuzogera futi kumba kwawo. Ndimwene ndimwene. Zvanaka ere zozo. Yangana tsopano makusokonezeka dzokoro. Chitese mone bazozo makutambudzika mazona ka. Mudziwa makubadwa zvinkhani njekhale ichitika pankhani ya ufiti. Muloza mukubereka zvinoitwa panhawe uroyi. Mama akakhala na ufiti akafuna lini kuti mwana akhala kupeza ufiti akakhala atenga mimba ambita lini kalodza atiye kufikira diya lakubada. Zvanzi iye kana chinzi mwana akasura taite uroyi anogona taura pamuviri kusvika zvare kusununguka. Akakhala kuti mwana andi kufuna achita mfiti ankhala kupita kalodza ana mimba mwana achita mbopomwe mfiti. Kana achida nzi mwana wake ari mudumbu aite uroyi anoenda kunoroya naye mwana ari mudumbu naye nemanzi dzacho dzakakwana obva amubereka nouroyi wacho. Imwembo nambotodza dabwa kuti umwana ufiti kuchokera kuvone. Imusazoshamisa kuti uroyi kubva nokupi. Ufiti kuchokera kuna mama. Uroyi nokechibva kuna amai. Mama alibe kalodza diya lamudabadwa imwepo atiye kulekera nkaka alibe kulodza pomwe. Zvinobvira kubva pa 1 month kusvika pa 9 kana sina kuenda kunoroya newe uri mudumbu hauroye. Mazvinhu zvakanaka. Sopanopo mama wani mwepo alibe kupita kalodza ati mwepo diya lakubadwa ati diya lakusiya nkaka pomwepo. Amai venyu hana kuenda kuroya nemi muri mudumbu mawo kusvika zuva rekubereka unozva rekusisai mukaka hana kuenda kuroya nemi muri mudumbu mawo. Anzano ayapita kalodzesewa. Vamwe venyu ava nafungai vanzi vakaenda kunoroya vari mudumbu naamai venyu. Yangana sopanopo zvakusokoneza mbumba enseni. Chitaisai muone zvakutambudza mhuri dzese. Iwepo ndikakhala ndikuyang'ana pautagwira iwepo kukwatama ate kukwatama ukakhala kukona lini kaiwepo. Vanzi chikuonesa izvozvo ungasingagona kufamba kewe. Were udachita kukwatama ulibe. Anzi wewe kwachita ukafamba ere kana huna. Ndakawaenda singafambise. Chimwe chitanga chose chani imwechi. Vanzi chabvisa sekuri chichichi. Izizi. Chinandima chiribe. Chikufema ere kana kuti hachizi kufema. Chikufema. Panango ndikukunamidzira. Pamwe ndikukunyepedzera. Aiwa sekuru shiriyo taitongoibatirwawo chimwe pane shiri inokuteeredzana. Makazvinzwa ere vantu kwete. Tazvinzwa sekuru. Udadzvinzwa pana mbalame nkhala kuerera kuna mwepo ichikulondolani. Asi makazvinzwa kuti pane shiri inouya kwamuri ichikuteedza izvo munenge muchironga. Tazvinzwa sekuru. Sopanopo ndimwe. Vanzi pazvinozvi maiona ka. Aiona Maingwete yekunzwa ka. Yang'ana sopanopo yakalipa. Chitaisona pazvinozvo yagumbuka. Chabwina dzokolo. Zvakanaka vazukuru. Sopanopo ndakufona kuti dzimwetu zvipite zvakashokewa. Zvanzi pazvinozvi ndakuda kuti zvichienda kunopiswa. Inde kubiri ndikuti vese palibe adzokolo. Asi ndikuzoona here mari hamuna ere azukuru. Palibe zvandingachiti ese chetu rikufunikana papa lizhinji. Hapana zvaangaite seku noti basa da kubatwa apa rakakurisa. Rione wena. Wazvinzwa zvakanaka. Palibe nkhani zhinji ikawo kubiri zhinji yanikakhala rinofuna kuna imwepo. Zvanzi hapana kana mari yakawanda yari kuda kwamuri musekuru. Pamwepa ndikufuna basi 300. Zvanzi seku angoda 300 chete ukubatirai basa renyu rinobva rachena. Ichi ndichikhala ndichichichosa ndakamaliza kuchichosa tipite kumwe kwani imwepo pana njoka pomwe ndikhala ndikuchifuna chosa ndakamaliza chosa njosa njoka imweyo ndikufuna kuikha mankhwala pamwepo mankhwala ndikhala ndikuikha pamwepo muntu wese ankhala kukonza nkhani imwe yaufiti imwe yakupita nkhani zafuna zimene. Zvanzi zviri kudikana sekuru kana apedza kupisa chinhu ichi woenda kumba kwenyu kune nyoka futi yaro anobvisa ikoko. Sekuru kana apedza kubvisa nyoka yo kugadzira mushonga munhu wese anokudzoka akugadzira nhau yerufu musha menyu anopinda nhau yerufu. Mazvinzwa zvakanaka. Pana mankhwala manangu amfuna kulewa palibe. Pane mashoko mwaenda kutaura here kana kuti kwete. Mashoko yamuda kutaura pamusoro pematara yasekuru. Kuchema ndikwakuko kuti tugona kubvisiwawo zvinhu izvozvo zvokutitambudza.
Chabwana zukuru. Zvakanaka vazukuru. Walibairakiba. Hapana chakaiba. Lekerani kuthandizana zvakare zvokumarangana. Vanzi sekuru gere kubatsirei zvipere. Ikanyimba mwana. Tende mwana Azvezenu zvabviswa ngazbude panze. Zeze na mambo ya ewu. Zeze na mambo. Zeze na mambo ya ewu. Zeze na mambo. Kananga baba ngujanika bayani. Wanwara jenika. Kananga baba ngujanika bayani. Wanwara jenika. Ayo ni. Wanwara jenika. Ayo ni. Kananga baba ngujanika bayani. Wanwara jenika. Kananga baba ngujanika bayani. Wanwara jenika. Ayo ni. Wanwara jenika. Ayo ni. Wanwara jenika. Soborobana ufuna kujera zukuru. Vanzi bazvo zina sekuru ndakuda kuenda mazore vazukuru. Ndakunda kujera mnafara kuleva mulibe. Vana sekuru vasatadzoka kumhepo muno mashoko ekutaura here vantu hamuna. Ndakubvunzawo pedza ndikundaurota vanhu vakapfa idzi. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Pana nkhani ya muntu akhala kubwera kuno iwepo muntu atopferesere kare. Pane nhau iripo nekuhope dzako iwewe munhu akafa kare kare. Mbano. Ndianeyo. Baba. Akhala kubwera nayo. Anogara chiya kwari kuhope dzako. Chabwena nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Naye murume wanga akafa mai macho. Akubwerera pamwe. Anikuya zvekare. Chabwena nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Ninkhala ndikukonzera mankhwala na rasha ribozi. Vanzi sekuru anokugadzira mushonga nerasha rimwe chete. Kupita kwadairire. Woenda kunorasirira. Arekere kulondora pamwe. Haazotevedzana newe paunenge uri pese kana kuhope ikoko. Si vantu amwe nambototi vantu vakubwera dzokunkhani yakweno. Vanzi vanhu vavo nhau yari kufambira kuhope dzako asi nyaya yakanaka. Siyakonzedwa nkhani ngachita ngati nkhani yakubwerezerewa. Kuya kwaari kuita varekere sevanhu vakamutsirwa kunzi udzoserwe kwauri iwewe. Siwepo ulibe ufiti ulibe mankhwala udaphatakeko. Nokuti hauna mushonga, hauna uroyi hwauinaho pauri ipapo ukaipa. Nkhani muntu aferesereka kana kubwerezerewa kuna muntu alibe chinthu. Nhau yeuroyi kana yakudzoserwa inodzosera kuno munhu asina chinhu chainacho chaanoziva. Mwensene mukhala mukusokonezeka basi. Mese bvumagara muchitambudzika muupenyu hwenyu. Sokonomba ndofuna kuthandizani zvikhala zvokumalamala uchokera lero. Vanzi shungu dzavo sekwada kukubatsirai kubva nhasi zvipere zvichienda mberi. Sikubiri kufunangana mana mwepo kubutirezendo basi. Vanzi mari kungodikana kwamuri chete mari shoma shoma 300 chete. Nambodi kupedza ngati mukusenzekesa kubiri. Anzi musaone sevanhu muri kutambisa mari kupedza dambudziko. Kusenzekesa zvintu zvokukhala mugurisana. Ndakutogadzirira sei.
Vanzi nawe nyaya mukatarisana nayo asi nyaya yekutamba nayo. Pamwepo wachita bwino iwe kothandisa mwana wako ivo. Vanzi nasekuru waita zvakanaka wabatsira munin'ina wako. Side pakhala palibe umwe iwepo umwe dapita nkhani za harassment. Vanzi dai pasina kusimba iwewe mkoma wacho munin'ina wako dai makatomfushira kare. Wewe ngana ndokula. Mbuzo mashokotala sekuru. Sipana nkhani yakhala shawa nokupeza watsogolopa. Vanzi pane boxer arikuona sekuru pamberi papa. Varika here sekuru. Zinkhala zikufungika makakhala machosa kubiri anokukuzana ndipite nikakonze munyi zvifungike pakhale pali. Vanzi zvinovharika kana mabvisa mari iyoyo sekuru vaatovhara gomba racho iroro pogara pasina hapana. Pite kumwepo umwe nikakonze munyi. Sekuru mumaenda nawo kumba mugadzira pamba pacho ipapo anenge aita. Muntu ankhala bwerezera zvintu zvache zvimbwerera kana mwoyo wechero. Munhu anenge atumira zvinhu zvake zvinozvidzoka zvikwadza iye muridzi wacho. Ndabona dzekuti sidzokana rekera ndikwajairesi tembo zapita manshi. Vanzi aiwasununguka zvenyu vazukuru budai zvechipanze mugare sekuru vaada kuenda nguva dzaenda. Ndakuenda.